Paya, ndakamhanya maindele zvokuti chero mega somudai mamakasangana nenika. Manyanza kuti munhu akumhanya. Samasara sei paya? Ndasara zvakanaka paya. Hakuna mbosvika kati mamune munhu chichi. Havana mubvunza paya pandakabusa nepeptoyi. Paya makaiwacha kuseri paya mupurisa ukauya akandiona ndiri mumba make nemukadzi rake uchandiita munhu akanaka here. Pamakabva mandipurisa nedhoro kuseri. Ndona mhanya kudaizvo. Ndakamhanya paya mupurisa paya. Saka svika kati Paya hapana zvakabvunza paya. Ndakangosara hangu zvakanaka paya. Saka manje problem ichaitika iwani. Mimba ikazobata manje wakuzonzi kumimba yabvepi iyozvi imi muchandiita mupurisa anditi educate already. Aiwa hambokuiti izvozvo. Hai paya ndatomudza kuti ndatuma mushonga zvatoita paya. Ukaona yavepo zvatoita. Umakomuzani mate zomushonga. Ndatomudza kuti zomushonga ndatoita paya. Saka nyaya kana sana mudi ndokuperekedzai. Aiwa nhasi ndovata kunoko zve. Enda kunaiti nhasi hausi kudzoka nini nhasi ndovata pano. Saka nyaya kanaka zvemapurisa. Samura nhasi todzokorodza zviya. Paipa takati chimhanya nhasi tichitinyazoita netime chaiyo. Paipa taimhanya. Nhasi ndiripo saka ndosaka ndakubikira mapopcorn amobika mangwana pakuseni paya. Ndomukana chiri masota kuseni. Muka muchisota makuseni. Aenda zokuputiswa nditi? Ndoita zvokuputisa. Ndomaputisa kuseni. Haiwa ndomborigara iyaya. Haizomhanya saka kedza ndowaridze pasi pangu. Plus nhasi ndimi mai. Mabva make? Uvanda toti atandototi zvapaya. Chidoko muchaita chimwana changu chakasimba. Yafaka ukaya. Ndikusoterei.